Mangwanani akanaka vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakulirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukomanashi, ndine vakomana vangu 2, asi vakomana ava vari 2 ndinoda 1 wacho, but uyu wandinoda munhu wekuti haana mari, asi iye ndiye ari pamwoyo ende ndiye wandinoda kuti azondiroora, but love yake neni inoita kunge iya yemunhu anondichita nevamwe, cause now tatova ne6 months tisina kana kumboonana. Mukomana wangu uyu ari kuchinhoi kuchikoro, haauye kuzondiona, tinongotaura pafone each and every day. Munhu uyu anoda kundipa mitemo ine 10 achindiudza kuti usaita ichi usaita ichi, but inini ndinongoteerera hangu because ndinomuda. The problem is that ndiri kuda kumugadzirira size kana kuri kunzi ari kundiurira nevamwe vakadzi. Zvandiri kuda kuita ndezvekuti nhengo yake iyoyo ndinoda kuti isamira zvachose. Help me kana kuine vanoziva vanogona kugadzira. Now tatova ne5 years tichidanana, wechi2 uyu andimude, handina kana feeling naye, handitodi zvekuroorwa naye, anondiitira zvose, but inini handimudi. Ndinogara ndichingomuudza kuti inini handikudi, but iye anongondimanikidza. Zvino ndakabva ndangoti nyaya yatovapo ndeyekuti inini ndava kutongomudya mari yake. Inini hangu ndiri kufunga kuti I have to dump him cause anoita sekunge zibenzi. Kana ndakamutarisa so ndinonzwa hasha, apa iye akaita kuperera pandiri. Hanzi, ndinoda kukuroora. Kiki yowe zvangu, please help me neng'anga inogona kuti ndigadzire mukomana wangu uyo wekuchinhoi wandinoda. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Please let us give her advice mucomment section kuti nyaya yake angaihandla sei. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakatumirwa as a WhatsApp voice note. ID akabva ati, please mukomanashi itai yekunyora. Hanzi, hello nashi, please hide my identity. Inini ndiri mukomana ane 21 years, ndinogarawo nevabereki vangu. Nyaya yangu yakamira sekudai: ndainyepedzera kubuda dhimoni muchechi yandaipinda. Zvino izvi zvakatanga ndichangopedza kunyora O level yangu. Ndakabva ndasangana nevamwe prophet ava vanotungamirira imwe chechi iri muno muZimbabwe. Ndakazivana naprofeti ava about 2 years ago, uye munhu wekuti aindifarira zvisingaiti. Vakazoti ndapedza chikoro vakabva vandisheedza muofisi yavo, vakabva vanditi vaiva nebasa ravaida kuzondipa muchechi each and every Sunday, especially kana iri big Sunday. Vakabva vati ndichange ndichibhadharwa $30 after service. Takabva tabvumirana tikanyorerana pasi, ende vakabva vandiudza kuti in detail basa randaifanira kuzoita. Basa iri randaifanira kuzoita rainge riri basa rekubuda dhimoni each and every Sunday, especially pama big Sundays. Dhimoni iri ndakanzi rinofanira kuva dhimoni respiritual wife. Zvadaro ndakabva ndabvuma, ndikanzi ndaifanira kuzoita malessons ekuti ndidzidzire kubuda dhimoni. Yes mukomanashi, I tell you kuti kuchechi ikoko there is actually a room yekutoti vanhu vanodzidziswa kubuda dhimoni. By the time yekuti wapedza kudzidziswa kubuda dhimoni unenge watova perfect. Ndaifanira kufamba step yechikadzi, zvese zvinongoitwa nemunhukadzi ndizvo zvandaifanira kuzoita. Paibuda dhimoni iri ndaifanira kutaura mashoko ekuti mwana uyu ndini ndakabata upenyu hwake, uyu murume wangu ndakamupiwa achiri mudiki ende hapana kwandinoenda. Ndichitaura kudaro ndaifanira kuzorova maasha anenge akandibata. I still remember kuti the leader wemaasha aitombova an ex-soldier, saka ndiye aititraina kuti kana uchirova munhu ukamurova pakati unenge usingamukuvadze. Uye zvekare maasha awa anenge akandibata ndichivarova,
ivo kuvarovawo kwandinenge ndichiita vanenge vakatobhadharwa, saka the whole thing inenge itori set up. Ndakaita izvi kwegore rose, dhimoni richimboenda robva radzoka zvekare, vobva vati deliverance iya yandanga ndakamboita yakapera nenhau yekuti mwanakomana uyu akazoneta pakunamata, inova yaizova sermon yemusi uyu yekuti kana ukadzinga dhimoni ukavarayirwa rinokwanisa kudzoka times 7. Now nashe zvese zvandaiita pamberi pevanhu kunyepa kwose kuya chava chokwadi. Ndine umwe mukadzi wekuti ndiri kuramba ndichingomurota kuhope. Mukadzi uyu ndinomurota achiita sekunge anorara neni. Even masikati ndikati regai ndimbozorodza pfungwa dzangu, ndinobva ndatanga kumurota munhu uyu. So ndakabva ndaenda ndikanoudza prophet vakabva vati saka zviri kutoitika zvakatonaka, ndokuti tiwane vatendi vakawanda. Inini handichakwanisi kana kushanda during the week, nekuti kana ndikawana basa rekuti ndishande ndinobva ndadzingwa sembwa. Zvese sezvandambotaura zviya, kana kuri kunzi ndikasvika pavanhu hakuna munhu wekuti anobhilivha chokwadi chandinenge ndataura, especially pabasa. Kana ndikaita mistake ndikazama kutsanangura kuti izvi zvaitika nemistake, ndinobva ndatonzi wazviita nemauni. Mukomanashi, I do regret zvose zvandakaitiswa nemunhu uyu. I've realized kuti munhu anongoda hake kukudza chechi yake. Paya pamakambotaura zvehope dzinoda dudziro, as you can see kuti ndakatombotumira imwe audio iyo yehope dzandainge ndakarota, but ndakabva ndakuudzai kuti please do not share my story. The reason was that ndakabva ndatanga kurota prophet vachiuya kuhope dzangu, but ndiri kuhope ikoko vainge vachitodudzira hope dzandainge ndakarota. So I was just afraid kuti zvingava zvichirevei, but now zvose zviri kuitika kwandiri izvi zvekuti ndava kuramba ndichingorota this spiritual wife, please ndanga ndichikumbirawo kuti kana kuine vanhu vanogona kubvisa maspiritual wife ngavandibvisewo. I was deceived nemunhu uyu wandaifungidzira kuti ndiprophet, ende ndava kutoona kutoti ivo kuti ndibude muchechi mavo havachatodi neni, because ndiri munhu wekuti pose pandinobuda dhimoni kwavari I can see kuti ndatova profit yavo. Kana kuri kunzi mukazoposta mukomanashi, please ndiudzeiwo ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa nemwanakomana uyu. Inyaya inonzwisa tsitsi chaizvo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi hello Nashi, please hide my identity. Inini ndiri munhu wekuti ndinodanana nevakadzi vakuru, vamwe vatori vanagogo, vamwe vakaenzana naamai vangu. Mukomanashi, I don't know kuti chii chinomboitika pandiri, asi kana kuri kunzi ndikawana musikana anenge ari wezera rangu, ndinobva ndatanga kunzwa kusvotewa nemusikana iyeye. Inini ndiri mukomana ane makore 30 pakuzvarwa, uye mumba medu takazvarwa tiri 5. Ndinoshandawo kune imwe chicken inn irimo mutown. Ndakati ndichangopedza chikoro ndakabva ndatanga kuita zvemakawash. Izvi ndizvo zvakatanga kundipawo mari yerent nechikafu. Saka pandaishanda painge paine umwe mukomana uyu ainzi Felix. Mukomana uyu aingova nemaclients evakadzi, ende vainge vari vakadzi vane mari dzavo, but vari vakadzi vechikuru. Ndaitomubvunza kuti ko maclients ako awa unomawana kupi? Iye akabva anditi uya tishande tose. Inini ndikabva ndabvuma. Takashanda tose kwemwedzi. Mari yandakawana mwedzi iwowo yainge yakawanda. Ndakabva ndatotengerawo vabereki vangu grocery nemari iyoyo yainge yabva kuvakadzi ivavo. Then imwe weekend ndakati zvangu ndiri off, ndakabva ndaudzwa naFelix akanditi gara wakagadzirira, ende pane umwe munhu achataura newe paWhatsApp, you must send them your location. Pasina kana nguva ndakabva ndaona imwe message yakapinda yakati hi. Ndakabva ndatumira munhu uya location yangu. Later on pamba ndakazongoona papaka rimwe zidiscovery. Ndakabva ndapinda mumotikari muya. Apa munhu ainge ari mumotikari aiva munhu mukuru zvekuti ndakangoti apa mahwani chaiwo. Takabva tadrive, mukadzi uya akabva anditi let us go kuma outdoors, ndikuda kumbofurwa nemhepo. Takadrive tikabva taenda kune imwe nzvimbo, tikasvika tikanopaka mainge makaita kunge kasango. Mukadzi uya akabva anditi wakamboita here outdoor sex? Inini ndiri munhu wekuti
kuti ndinofarira kuita bonde tiri musango. Takafamba kweka distance tikabva taenda pasi peumwe muti, takaswera tichiita bonde tiri pasi pemuti iwowo. Mukomana achichazondiunzawo pano ndechekuti ndiri kutsvakawo maadvices kubvawo kune veruzhinji, because chiri kuitika ndechekuti so far kubasa ndakatopiwa 2 warnings, because now I don't even understand kuti am I in a relationship nemukadzi uyu kana kuti ndiri munhu wekungoti ndiri kungoshandiswa sechikorobho. Because zvakaitika kuti ndizopiwa mawarnings ndezvekuti mukadzi uyu anongoya pabasa obva anditi pinda mumotikari. She doesn't even mind kuti ndiri pabasa here kana kuti ndiri palunch, so akanditora akabva ati handei kulodge. Takaenda kulodge kuya tikabva tanoswera tiri kulodge. By the time yakazondidropa off kumba it was so late. Kana kuri kubasa so far ndatova ne2 mawarnings, ndangosarirwa ne1 warning. Apa I'm now struggling because already ndanga ndatochinja pekugara, ndanga ndava kugarawo panhu pekuti it was a bit expensive, because ainge ava kundiudza kuti kunzvimbo kwauri kurenta I don't feel safe pese pandinouya kuzokucollecta. Saka ndakabva ndachinjawo location, ndava kugara kunzvimbo kwekuti it's a low density area, so the rent is too much. Apa atova nemwedzi asingandipe kana any cent. Over the weekend I tried to speak with her. Iye akangonditi kana kuri kunzi ukadzingwa basa, do you think kuti I will leave you to suffer? Ndakamusendera message ndikabva ndamuudza kuti mwedzi wapera, mari yangu yerent I don't think kuti I will be able to pay rent this month, can you please make a plan for me ndozokudzorera yenyu mari yenyu. Iye akabva andiudza kuti do you want a threesome, nekuti ndine imwe shamwari yangu inofarira ma-threesome. Kana ukaita threesome unokwanisa kuzowana mari yerent. Mukomanashi nezera rangu neizvi zvandiri kuita, do you think kuti there is any future for me? Ndanga ndichikumbira kuti kana mukazoposta nyaya yangu mundinotifya ndikwanise kutevererawo maadvices evamwe mucomment section. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa naHaidi. Let us give him help in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please ndiisirewo nyaya yangu kugroup. Inini I am a girl who is aged 21. Ndakauyawo muSouth Africa last year, but handina kumbobvira ndada zvekutsvaka inonzi church yekuti ndikwanise kuenda. Ndaiti kana ndikada kutanga kunamata ndaibva ndanzwa kubatwa nehope kana kutofunga zvimwe zvinhu ndichinamata, zvekuti ndaizotopedzera ndati ko ndanga ndichinamata. Saka January wose wakapera ndichiti kana ndikaenda kubasa ndaidzingwa kunge imbwa chaiyo. Ndakazotangawo zvekunamata ndikabva ndawana basa iri randakawana rainge riri basa remushop, but now ndava ne7 days ndichirota kudaro. Pasaidi pangu ndinenge ndakaita semunhu akarara, ende pasaidi pangu panenge pachipfungaira chiutsi. Ndinobva ndatosvinura, ndobva ndatoona zviutsi, but pandinongoti regai ndinyatsotarisa zvakanaka ndipo pandinobva ndaona kuti hapasina kana chinhu. Ndinobva ndangozviudza kuti maybe ndiri kurota. Please chingava chiri chii hama dzangu? Vedare iyi ndiyo nyaya yandakatumirwa nemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Manashi, ndokumbirawo kuti mundichinjirewo voice rangu. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndine dambudziko remwana wasisi wangu. Ine tototi akajoiniswa satanism nekubasa kwaakanga aenda kunoshanda. Akaenda kubasa muno muHarare, mumasabhabhu yemalow density muno muHarare. Zvakanaka basa remumba. Kwakusvikako okutambirwa semwenga muroora uya anopinda mumusha, chipiwa mvura yekugeza ari kugedhi, ofamba osvika apinda apadhoo opiwa mvura yekugeza. Pamwe pacho onzi geza mvura iyi, then opinda murumu yaunopinda negotsi. Achingoitiswa zvese izvozvo, handizivi kuti kana iye pfungwa dzake dzanga dziri paiwo kuti abvume kuita zvakafanana nezvozvo zvaaita, kana kuti vakanga vawirirana here, kana kuti vanga vadii vakazokonana, handizivi. Chinzi inini chandiri kuda kuti uite, ndoda kuti uite as if you are a robot.
rekuti ukamira pawakamira so unomisa mota dzine varume vane mota dzakanaka vane mari venotoita mari. Achingoitiswa izvozvo zvose zvekungoitiswa ngemumwenga hazvizvi, handizivi kuti wakazokonana sei nekuti iye wacho akazodhambiwa mutauni, kana kuti iwe here wakanga watoita zvavaita zvinovaita kuti vaite mari pamwana uyu. Kokuchindomudhamba mutauni haachazivi kuti kumba ndekupi kana kuti hama yake ndeipi, haachazivi. Kokuzongotosanganawo nemunhu wakasangana naye anomuziva, ndopomubvunza kuti ko uri kuitei apa nezibhegi rake mutaundi, uri kuitei panapa chii? Ndopa akatoona kuti iyewe munhu uyu hapana zvinenge zvisina kunyatsomira zvakanaka, zviri kutaurwa zvacho kungotaura hobho. Ndopotora mwana kuendesa kumba. Mai uyu mukadzi wake uchimubvunza chii chiri kudai? Hapana. Saka ngokuti totsvaga maprofetsi kuti wamunamatire, unamatirwa. Saka pakanamatirwa ipapo ndopakazobvunzwa kunzi chii chiri kuitika. Ndopakazotaura kuti ndaenda kubasa uko, asi ndasvika ndikanzwa arwi. At first iye akatombotaura kuti pawakasangana mutauni wachitaurirana zvekuti waende kubasa, pakutarisana paya anoti maziso emukadzi iyeye akapenya kuita malights sort of akabuda maari akaenda kwaari iye. Saka paakangoitwa izvozvo maziso paakanzwa izvozvo, zvese zvakanga angonzi itai angangoteverera. Saka paakazokonana nawo handizivi mani, ndopaakazosiyiwa mutauni wawozomunamatirawo. Obvunzwa kunzi zvakafamba sei, otaura kuti zvakadai semarondedzero andaita apa, kuti ndo zvaaitwa. Manje iko zvino manje taakuchigara naye kumba, totoona kuti mwana haasi right, mwana aroda rubatsiro. But kumuti handei kuchechi haadi, kumuti ngatinamata haadi. Unogara naye wacho wakamutsvagira munamato kana muteuri chii wakamwaya soti mumba maanenge ari haapindimo, kana ari aiona anojamba soti kusvetuka kunge sezvinonzi apiswa nechimwe chinhu. Wotozunza wotsvaira zvinhu mumba imomo, worasira kunzoko, ndopaanozopinda achizorara kana kuri kunzi mweyo. Haadi zvekuchechi, haadi. Akaendeswa kutokunda anotiza chechi, haadi. Akasangana namai vake anowashaudha mai vake zvimwe zvokuti unoshaya kuti anovatukirei, ivo mai vake havatoziviwo kwaakabatana nezvinhu zvake izvozvo. Apa anongoshaudha mai zvimwe zvisingaiti. Handitozivi kuti rubatsiro rwandingawanawo ruzhinji rwezimu nderwekudii, kuti ndibatsireiwo munhu uyo zvibve paari ade kunamata. Kana kune vanogona kubatsira vane minamato yakasimba, nekuti kanongoramba akatori anongoti ndiri right, kuti ndiri right, zvitori bho zvandiri izvozvo. Haasi munhu uya wekuti achiri kuzoasosieta nevamwe zvaaisiita, anenge angoriziya ari ega. Kumutsvagira basa kuti ndichienda kubasa haadi. Pamba pacho anongoda kuramba akagara, kana ari ane bhegi rake rinenge riri pasaidhi pake, kana ari ane pepa bhegi inenge ingori pasaidhi pake, haana chimwe chinhu chaanoda kuita. Unotoshaya kuti womuita sei kuti abatsirike mwana. Apa musikana akatozvisvikirawo, akatozvinyorerawo form 6 yake. Zvinotambudza wedu apa kwakungotega ndingotsvagawo basa remumba ndimbofanira kudai ndichitsvaga zvandingaite zvipamberi. Ndombasangana netsekwende dzakadai kubva ipapo nanhasi hakuna chaanoita,
akangozvigarira. Vadiwa vateereri, iro voice note ramanga makateerera ndiro ratakatumirwa naHaidhi. Sisi ava vari kutsvakawo any form of help kana kuri kunzi pane anenge achida kuvabatsira spiritual wise, please feel free kuti muuye kuinbox tobva takusanganidzai navo. Vadiwa vateereri, awa ndiwo mamwe masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva redu ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.